You know, a lot is happening in Zimbabwe, guys. So ndangoti ndipfure nepanapa zvekare ndimboonesana nemi imwe nyaya ndiri kuonawo inini iri kundinetsa nyaya iyi, nyaya yevanhu vari kusimbirira kuti vamunangagwa varambe vari pachigaro kusvika kana kuti kudarikidza 2030. Zvinhu zvokuti tikada kuzviteerera zvinorwadza mumwoyo kuti why vanhu ava vakutanga kusimbirira kuti bona kontinye 2030 anenge achirepo. Vanhu ndo zvavari kutaura, tikabona mbonyatsotaura nachokwadi chaizvo vanhu vacho ndanane vari kumbonyatsodaro kuti 2030 anenge achirepo, because ngatisataure pamusoro pevanhu vekuti vanenge vachiita zvipande zvavo handiti vobva vaona kuti vari kunzwisiswa nemunhu anenge achitonga panguva icho, haasi kuvasta kuti vasungwe handiti, obva atoona kuti vobva vatongoona kuti the best thing ngatimusapotewoka. Imagine kuti une chipandewo uchizoziva kuti unofanira kunge wakasungwa, wanzi no haasi kusungwa, uramba uri panze. What's next? Vanhu kana 10 chete vanenge vabuda vachitaura kuti ngaaramba aripo, motonzi vanhu vese vari kuti saka imwe pavanhu vese majority evanhu tikaweka vanhu chacho vacho vari kunzi vari kunyatsodaro chaizvozvo tinonyatsoona iri nyika yese chaizvozvo, tonyatsoona iri Zimbabwe yese chaizvo zvinoitawo, tonyatsoona ari mavoters ese chaizvo anenge achidaro, tonyatsoona zvakadaro. 2030 anenge achiripo 2030 uchisangabudutoti nyika tanga iri kutotongwa na 5. I still remember mazidays aya pakapinda vamunangagwa pachibviswa pamugabe pepe, pane statement rakabuda pepe pachinzi the president is safe, we are only targeting the criminals around the president. I still remember, zvatondifungidza manje kuti ndo matangire azvo, we are only targeting the criminals around the president. Vanga vakuda kuti mugabe aramba achingoenda, because vanoona mugabe anga angoramba achingorova achienda kusvika unozoti enough is enough man, chiko nemi chii chakunetse baba, bwangana zvanyanya makubowa kani kubva pakangonzi makubowa kani chiko nemi chiko yo ipapo chete pakangobuda vanhu vachikutaura kuti ndichada kuzvinzwa pakanzi pachingonzi the president is safe, you're only targeting criminals around him. Why is it criminals ndo vainga vanga vari mudhuze vachiita kuti iye arambe aripo, because iye pachake ukamutarisa Mugabe anga munhu wekuti anga akura zvekuti angatonzi akada kuramba achingorambirira ari ipapo. Iwe inoita kuti imwe nyaya yakadaro hapana pekuti angada kuzorambirira achinzi aida kurambirira aripo, but pane vanhu vekuti vanenge vari mudhuze vachidya naye vanga vakabalansa naye ndo vakanzi toda kutageta ivavo. Same applies pakabviswa macriminals around Mugabe, iko zvinezvi kwaane mamwe macriminals around Mnangagwa vatopo vari kutobenefitawo zvavari kubenefita, vari kutoda kuti iye aramba aripo ende vamwe vachina vachimuadvisa zvinhu zvisiko. Unotonyatsona munhu ari kumuadvisa ari kutora advantage, advise ndiadvise kuti what toita sei, because munhu anenge achiita zvinhu anenge aida kunzwawo, anoshanda nevanhu, ane vanhu vanenge ashanda navo vachitaura navo aiwa muri kuona imimi zvinhu zvamaita so vanhu vari kutenda, because iye pachake munhu wekuti anogara ari busy obvious every day. Ukanotarisa pastatus office kwake every day unogara kwakazara line chaiyo, vanhu vanoda kumuona vachiita sei achipedza ane maprograms ada kumbobuda kumbonotenderera vachinoita zvavanoita zvezvekuti nhasi aenda kwakati mangwana amboda so ari kumboatenda vanhu achidididi uri kuzviona. Saka nguva yekuti azonyatsoti ari kuenda kumbonoteerera zvekutaurwa nevanhu vamwe vaisi vemuZimbabwe vane pasina, saka ndo pavanotora advantage manje vanhu. But anyway kone mimi vanhu vasoti zvakati tatona ningirikini nezuro aiwa vari kufara nezuro ndadure vongobuda vari kuri chiteam vachiadvisa zvisipo izvo. Saka ndo nyaya iri kunetsa panapa kuti these people ipaper 2 yakarohwa. Saka ndiri kuzoona wota muzembe panapa ndo ari kubuda ari kuremenda ari kudzosa statement iroro rakanetsa rikunzi the president is safe, we are only targeting the criminals around the president who want him to stay on until 2030 beyond his 2-term constitutional limit, the 2028. Life is surely a will. 360-degree turn from 2017, only 7 years later. Ndo mashoko ari kubuda kuna wota muzembe panapa kutaura kuti we are only targeting the president, the criminals around him. Chakwenyu nhasi ndimi manje makudaro imimi makatoti Mugabe ada targeting criminals around him, criminals around idi amapenzi ende makanzwa zvavanotoita zvikukutu ende zvimwe zvacho zvinotozobuda vamwe vacho vanotozita amene kufumurana vegere vachiita sei. Saka vanenge vada kuti ndaro ngaramba aripo, but ndiri kuzoona vamwe vari
vari kukomenda kuoni imwe statement rabuda kuna Walter Muzembe vari kuti there is no salvation in ZANU-PF. The only way to take the country back to the constitution is to leave ZANU-PF out of government. ZANU has never followed the constitution since its formation, and I don't think Muzorewa was a sellout, as we are told but was labeled as such. Okay, umwe wari kuti Shumba Murambi zviri kuendera mberi, umwe wari kuti ayo zviri kuitwa izvi zvivanhu zvaED ndozvamangoitawo. Robert apera basa paya. I remember day Poison which was never to be. Pagwanda apa Tyson achuya neteam rake pamwe pendaishanda so aiwa maizvinzwa mega kuti you never wanted to enjoy what you guys were doing, but because nezvi mauda unyembedzera kudzungaira futi. Inyaya Muzembe ndiye ari kupindura nyaya and ari kuremind kuona someone anomuziva pane zvavakamboitirana kumashuro achinzi aifamba naTyson muchisevhe yakasukwere vachiita zvavaita kumazuva emapoison aya pakambopuwa ice cream, pakambopuwa vamunangagwa ice cream pepe. Saka ndo nyaya imwe yari kuita se yari kuremind panapa. Umwe ari kuti African politics is usually a fight for a place on the dinner table, not for the people they are supposed to represent. Nothing on ideology or policy. If EFF, MK, ANC, the only constant being the DA voted by the stands for white, maybe Tekere buried wearing donations shoes. Pakashata. Umwe kuti forced exile is very few. Muzembe Kasukwere, Jonathan Moyo, Joao Chimene, Gandawa and few. This time when history repeat itself with the military fully taking over, ndaona kwa manyiwa neruzhinji rwakawandisa momo iri kuba iri kufarisa zvakawandisa zvikuitika. Pari kunzi muchaterana kozana ari kunzi vakatiza vashoma yokurunzi vashoma hanza they are very very few pane vachazotera. Inini zvangu I don't see the difference. Vanhu ivava even kana vanozonzi ana nhingirini vakaenda kunze vakonda iso havanofanira vanongodzoka vatodzoka votongoita zvavanoita because hapana zvekuti tingatobuda kumbosiyanisa zvinhu apa. Tiri kunyeberana kuswera tichitendererana roemba takaviga mupini zvekuzoti umwe pane mwanzi ari kufamba nekamudhudhudhu pakinya apa ari kufamba nekaskuta. Life inochinja komana. Life uramba ungori zvaungorika nhasi inomuka iri life, mangwana inozochinja woita upenyu, unobva mulife uchienda muupenyu. Nokuti kuti tiramba tinonzwa third term hazvibhore muramba uchingosanota munhu wanu zvingoda izvo hazvibhore mukuramba muchingochema maproblems mamwe chetewa because mumwe akauya anenge achiona zvinhu zviri difference. For example, ngatarisei izveso pane zvinhu zvakawanda zvakakwanisa kugadzirwa this regime yaMnangagwa. Ngatitarisa nyaya dzeparliament. Parliament paipindira kaika parliament kadiki kaipindwa muZimbabwe kuti vanhu vakaungana kainhuhwa kuti ukapapana kachinhuhwa nditi but yakabva auya vaitawo strategy vati ngatiiso parliament yenyenge rinani patry kumbopolisha utuma roads. Ukaenda kuairport ane zvaakambotry kuitawo nepaboard handiti tumo even though zvazvo mari dzacho dziri kuzonza zisi dzake. We all know that even though zvazvo zviri kuzonza zvinhu zvacho zvinogona zvine repercussions. Even parliament iri kunzi yakavakwa nemaChina. It's a topic for another day. We understand that, but ndingoti vanhu ivava vanga vakangodzidza kubva ukapinda nguva diki wobva mumwe anodzoka wote ngatimbogadzira industry. Mari yese ndiri kubata izvezvi ngatimboti ngomutsa zvituma industry ndokudevelopa kunoita nyika. Go and check dzimwe nyika dziri kunzoko kana kuna America vanochinjana mapresident so that umwe nomwe anopinda achikwanisa kugadzirawo zvake zvaari kufunga nezvaari kuona. Kwete kuti moramba muchiti munhu wani ngaramba aripo chaanenge achizokuitira chinobatika chinooneka chii chekuti munotonzi maitirwa nemunhu wani mukatoti zvinhu zvazvifamba munyika chii chacho. No problem inoitika chete. Saka these people havakwanise kufunga outside the box. Vanongoti zvinenge zvatoita izvozvo vanotora advantage kuti ozi vamwe vacho vanenge vachidya. Zvese izvo zvandataura zvokuti kwanisa kugadzira chakati kwadi zvinhu zvokuti iko zvinezvi tikada kuzvitarisa sezvi kune vanhu vekuti vari kubenefita matendasi wavo. Panzi paroda kugadzirwa kana road kune rinotoziva toti pakangonzi road ndo ratotora tenda rekuti ngatigadzire imwe ngatiroye maroad ndinchimwe mumwe ndipamari yakati richitopfuma richiita dumbu richitobudirira. Saka that's why I don't know about one munhu aramba aripo
pakangonzi construction chete akuzoti inini ndinda kutosupply company yangu ndiyo yakutotora pakangonzi chakati tikuda kuti timbosota chakati vakutomhanya izvi zvese ndezvinana Starlink zvete makatoona wani kuti pakangonzi padaunzi pasainwa kunzi papinde Starlink muZimbabwe makaona vanhu vakamhanya makavaona hamuna kuvaona here. That's the way. Ndo type yevanhu vanonga vachida kuti arambe aripo ivavo cause vanoziva kuti tiri kudya naye ari kutijigisa muromo ndo chete hapana zvimwe zvinokuti mukamuswera muchiudzwa but isusu manje hatingakwanisa kuzoramba tichibatirwa future yevana vedu because of umwe munhu ari kuramba achibenefita pamusoro pekuti nhingirikini anenge aripo. Hai membomiremi kana even kubuda tichitaura nyaya idzi hatiduramba tichitaura nyaya yemunhu wani mani ritiduramba tichingoti unotoita 10 years kunzi kungotaura munhu wani chete ivavo varipo ngavachinjane kumboyowo mumwe and then bukayowo mumwe wobva akambodyiwa kupindawo opposition yombotongawo zvichinjana zvichienda zvakadaro kuti riporamba pachingoni chinhu wani chii chakadaro imbomira imi anyway tazonyotaurisa but ndangoti I think ndingopfura nepanapa ndichionesana nemi zvimwe zvandomaonero andinyi chitonya idzi panapa nonzwa Coolin TV avachingotanga kusvika panapa first time yako gara wasubscribe comment or like or share ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.